dumela mahulu hazvina kumira zvakanaka. Muri yeZimbabwe nyaya iya yatsvuka ropa, mutambo uya watsvuka ropa zvekare, nyaya yakaswedza vanhu kumacourts nezuro, inova nyaya yaiferefetwa pachionekwa kuti nzipoitwa sei. Nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti Sengezo Shabangu paakarekola vanhu pekutanga akamborova skillful iroro akavadzokera zvekare kucourt vakatoregedza, then vakatoregedza kupinda. Zvinova izvo zvinhu zvakazopinza vanhu vakaita even sana Scott Sakupkanya muparliament muburikidza nevakuru inonzi automatic win yekungopinda uncontested. So iko zvino yaitika zvekare paper 2 iya yema automatic win mushure mekunge bana vanhu vakaita sana Amos Chibaya nana Gift Ostallos nevamwewo ma-MP vebato reCitizen Coalition for Change vanga akarekola vakadzokera vakanofaila mapapers avo vari under Citizen Coalition for Change. So apa vari kunzi havasi kukwanisa kunge vachidzoka kunocontesta vari under Citizen Coalition for Change vachishandisa macredential eCitizen Coalition for Change. Muri yeZimbabwe izvi zviri kurevei? Zviri kureva kuti zvamanje Sengezo Shabangu ndiye anenge atori nemakey ebato reCitizen Coalition for Change, nekuti ari kungoredzera kuti ndakurikola. After akurikola mukaenda naye kucourt kwacho ongosvika obva akakudyai kucourt kwacho. After court zvinobva zvatongopera zvakadaro, obva atongoisa vanhu vaari kuda, obva atongoita zvinhu zvaari kuda. Ndo situation iri kuitika, ndo current situation iri muZimbabwe iko zvino at the moment. Ndo nyaya ndakakubatirai panapa channel yenyu yenyaya version. Ini sanyaya metizhen ndinogara ndichidzifambira ndichidziweka nyaya idzi semetsi. So kana uchingosvika panapa iri first time yako usati wasubscribe, ndakachikukumbirisa kuti uite chinhu chakanaka chekusubscribe. Ndoramba ndichidzoka ndichikupai nyaya nezvinhu zvakasiyana siyana zvinoitika munyika yeZimbabwe. Thank you.